Food on Star FM. We're talking soul food. The Power of Temptation. Hello, Ola. Hello. How are you doing? Good. 26 minutes before 10 o'clock. Thank you so much for choosing us. Star FM, sounding good all the time. Happy to be joined in the studio this morning by Bishop Musa. Bishop Musa is here to talk about temptations. The power of temptations. My goodness. I think okay. Also tally with what we're talking about. Yeah, we were in the spirit. You were in the spirit. Good morning, Bishop. Welcome. Morning, how are you? I'm very well, thanks. Ndinotenda Bishop unofara. Wauya kuzeta chifundisi kuchechi. Ndizvo. Basa mukuru. Tunotenda Mwari. Okay, I think vatinenge tichitaura pamusoro this topic tichakwanisa kupindurika pane zvimwe because I know kuti papapa pane vanga vachitopotsera back unaona haiwa hage kudiko zvekudhara izvo you know that why is it that people are backward and all that but I know kuti Mwari unotibatsira. When we are talking about temptation, Jesus Christ was teaching his disciples on how they ought to pray, and points are isa the Lord's Prayer panotori ne part address an issue yema temptations, and Jesus Christ says kana mushinamata namatai muchiti lead us not into temptation but deliver us from evil. You will discover kuti arikutoti zviri nani kuti munamatire kusatopinda chaiko temptation than kunamatira kukunda temptation. That shows how powerful a temptation can be, regardless of your spiritual maturity and all that. Jesus is urging his disciples to pray that they may not be led into temptation. Why? Because when the first Adam came, he was defeated by the devil through temptation. And the temptation that was issued to Adam was the temptation of food. Wanga unechekuita nekudya ndokubva ukatarisisa pa temptation yacho. When Adam was given the instruction by God not to eat of the fruit, wakanga uri mutu kuziva zvakanaka nezvakaipa, Eve was not yet formed. It was only Adam. Ndokubva anzi usadya nemusi waunodya unofa zviro kwazvo. Then Eve came, ndokubva azoumba, ndokubva vakugara vese. And now when the devil came to bring down Adam, he did not come to Adam. He came to Eve. Do you know why, Ola? Because the devil was listening. Akapedza kufomwa Eve. Zvinonzi naAdam, iri ndiro pfupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu. Akaratidza mufaro paakaona Eve. Akaitirwa zvakanaka kati mutumbaze. Satan ndobva atoziva kuti no weakness yaAdam, Eve. Which means kana temptation ichiuya inouya kuarea yawakashamira. Kunotori nemimwe miedzo inouya kwauri tari. Iwe ugototadza kuziva kuti miedzo hauna kushamira kwariri. Inini kubva ndazvarwa kusvika ndatendeuka handina kumbenge ndichidhakwa. Tingori timu dzedu dzakatendeuka tichiri vafana, tichiri kurambidzwa kubata zvinodhaka navabereki. Zvekuti right now handigone kutora doro semuedzo. Kana ndikatorona riya kuti hamina asiya mudziyo wakapa. But kune mumwe mufundisi anotogona kunge atori namweya mutsvena akawanda kudarika ini. But akatezenge atendeuka akatozosiya atomboenda kurehabilitation achiedza kubatsirwa kuti angarisiya sei. Akariona muedzo kwaari. Right. Unotoona huro yake yakufamba. Autotaura nendimi Jehovha ndibatsire ndikunde rwizi Jordan. Why? Because anga akambenge akashamira kwazviri. Therefore it becomes a temptation to him. Yeah.
Saka now taakudzokera kumabasa akuyakuya manje. Uchadiscover kuti iwewe unogona kutora mahagi literally as they are. But if wazari pana vamwe vari parehab panyaya idzodzidzi zvokuti kungomuhaga une zvinhu zvawaswitcha on watova muedzo kwaari iwe unogona kufamba uchivapa mahagi ndaa iwe hauna kunge wakashamira kuarea iyoyo kwauri hagi ingori hagi nekuti you like somebody but to other people when you hug them you are saying something ndopaipai paunozokanuka wakupfimbwa pamwe wasonomubvira kwambofunga munhu unga muti zvinemi kupfungwa idzi dzabva kupi wakamuhaga kangani pamwedzi ane zvinhu why because akashamira kuarea iyoyo so now when the devil comes he comes through Eve anoziva kuti akatempta Eve akakunda Eve atogwina Adam atopedza Eve anopiwa fruit over adya zvinonzi unotakura another portion woendesa kumurume wake achisvika kumurume akatotarisa akaroona kuti ndiro iyi ratakanzi tisadye kwayo uri kupota uchidya zvinhu zvatakanzi tisadye iwani zvanzi aiwa zvokupendezvo mainzi tainzi tikadya tinofa ndafa here saka ipapo ukuona munhu akafa tichireya but nekuti zviri kubva kumudzimai waari weak to even achiziva kuti this is wrong he partook and Adam and all the human race fell from grace and tabva from grace Jehovha vanotanga kuunza pfungwa itsva yekuunza the second Adam anofanira kuzouya kuzowina the same battle ndipo vanotanga kuprofitwa zvekuuya kwaKristu Messiah anova the second Adam saka ibva waziva kuti kana uchiziva kuti kune mechi iri kuuya kune munhu wari kufanira kuzorwa naye unofanira kunojima unorova mapunching bag uchidididi uchiita mapress up wakamirira battle zvoreva kuti naSataniwo achiziva kuti kuna ari kunzi ari kuuya aifanira kugadzirira how to deal with the second Adam and guess what on Matthew chapter number 4 the Bible says Jesus Christ was led into the wilderness to be tempted of the devil. Jesus was led by the Spirit of God into the wilderness, not to pray, to be tempted. Which means before Jesus Christ qualifies to die for us, he must win the battle rakaluzwa na first Adam. Anofanira kutanga akunda temptation. Saka akatonzi handei munokunda. But my question is, how could the battleground be a wilderness? Akusukubirira here bonda Adam akakundirwa muchikafu manga mune zvese. How can you be tempted in the wilderness? Because there's nothing in the wilderness. Amuna madzimai kuti ukatarisa unzuru kuti amwa hakunawo ari kuendeswa ku an empty place. I'll explain. Vasvika ku wilderness. Right. Jesus Christ discovered that there is nothing which can be tempted. Chingatemptwa paari. What did he do? He started fasting. Wanga akutsvaga nzara. Nemhaka yei nepamusana pekuti temptation inouya ku area yakashamira. Temptation inouya ku area of need. Kana uine ma needs akawanda, une ma temptations akawanda. Ndo imwe reason yakaipira nhamo. Nhamo ikakuwandira zvivi zvinowandawo futi. So now Marika kuwandira futi zvivi zvinowanda futi. Marika kuwandira zvivi. That's why David akatara andidi zvishoma and andidi zvakawandisa ndinoda zvinondikwanira. Ikwanga uri kuedza kutiza. Now the Bible says after 40 days and 40 nights of prayer and fasting, Jesus Christ hungered. So he had to create the problem. He had to create the problem. And listen to this. Jesus ahana kutemptwa during fasting. Akatemptwa after fasting. Zvokuti muedzo uya hausi muedzo uri kuda kuedza kumugurisa mutsanyo. Tagara munhu kana apedza kutsanya unofanira kudya ane right yekudya. Ndinoedza kutsanangura chipa, ndinoedza kukuratidza kuti takatoziva kuti temptation ndaJesu.
nebhaibheri rake wakanyora kuti akaenda kunoedzo. Otherwise dai akangosiya so hataigona kufunga kuti muedzo nda ane right yekutya because apedza kutsanya. Zvinonzi the tempter came. Imagine kuti kunotori nemunhu anotori netitle nezita rinonzi tempter mulife mako. Zvoreva kuti kana wakutopota uchiedza vanhu wapinda mujuti raSatani ndandiye ane zita iro. Hey. Ukaona uchiti ukapfeka zvinhu nyasonzwa kuti vanondikwana nhasi ibva watoziva kuti wapinda mukategori yaanonzi tempter. Uri kushandiswa overtime neumwe munhu ari kubackground. Wapfekwa. Zvanzi the tempter came. Not the devil came. The tempter. Antori nezita rimwe rinonzi tempter. And he said, if you are the Son of God, turn these stones into bread so that you may eat. Oh my God. I think carry on. Carry on. Listen to this. Urikuona kuti kana temptation ichiuya ola. Tempter azviise muarea yacho kana munyaya yacho. Anoita sekunge hasiri ari kubenefita. Pazvinhu. Haana kuti turn these stones into bread so that we may eat. Ndada akati so that we may eat. Jesu aivati urida kutsvagira chikafu pandiri. Akati that you may eat ndiwe une nzara. Let's go back to Genesis. Saka ana kuti temhai furuti tidye akati idyai andanga asimo andasokunge auya kuzokubatsira iwo pa problem yamuinayo. So what this guy does, he merely just suggests. He gives suggestions. And then you carry it out. Yes, please. My goodness. And listen to this. When the tempter comes, it's not an audible voice that you hear. Satan wakundiedza regaindi. Anotanga deposit pa unoshamira paya anodeposita desire neneed yechinhu ichocho inside of you. Zokuti when the temptation begins to unveil itself, inoita sekunge it's not an outside suggestion, inoita sekunge it's an inside. It's like it's you. But zviri backed na Satan. Because anoziva kuti kava inaudible voice akuna anomuteerera. Zvinoita sekunge ndiwe uri kufunga izvozvo. Kana uri mwanakomana waMwari, turn these stones into bread so that you may eat. Okay. Number one, Jesus is the Son of God. And the tempter is saying, if you are the Son of God, which means temptation number one, temptation number one, the if. Okay. Because Jesus Christ is the Son of God. Satan anakuya achiti zvauri mwanakomana waMwari. Akati if, which means Jesus ari kuprovokwa into proving a point. Okay. So that many times when you are provoked to prove yourself, it's a temptation. Move away from it. Move away from it. Pese pauri kunzikana uri chakati chidai. There are many people who post on social media. That's a temptation. Atori begged in a China. Apfekwa. Saka no matter what you grace papi. Do not do that. There's a man of God akafa kunana in Asian countries. She exercise to prove to people kuti vese imushoko raMwari inotarachiti kunyange mukarumwa nenyoka poison yesha ingakuuraya. Akapinda muAmazon. Akapinda muAmazon. Akavhiringwa. Vana vesangano vachiombera kuti papa vanomubuda umu. Nenyaya yekuti anga achiedza kuprova. He succumbed to temptation and he was destroyed. If you are the Son of God, turn. That's number one. Number two, who is giving a suggestion? It is the tempter. Which means every suggestion that comes from the devil, no matter how good it is, it's a temptation because we don't take instructions from him. Who are you taking instructions from? Zvekutoti mumunhu akauya akati murume womunhu akati tare pane hesta yandinoda kuti urambe uchiisa iyoyo. Ukatoona wakutoramba uchisayo wakatoedzwa ukatopedzwa newe. Autore ma instructions kumurume iye. Okay. If you are the Son of God, turn these stones into bread so that you may eat. Jesus comes and says, it is written. Listen to me.
Why is it that the first temptation that the devil is bringing? It's about food. Yes. It is because though you are not temper night, that's his first blow. The first time he used it, he conquered. It worked. On the first Adam. On the second Adam. That's the first temptation. What was the second temptation? Zvinonzi wakaendeswa panzvimbo yakakwirira. Zvikanzi zvidonhedzere zvauri mwanakomana waMwari. Nekuti shoko rakataura kuti kunyange ukadonha uchatuma ngirozi dzake kuti dzikugama. Uri kuona here temptation yaJesu kuti hakuna hwani kana mukadzi aunzwa muwilderness kuti Jesu azochiva. Ari kupuwa matemptations ane chekuita nearea dzaakaopena, areas of power. Because he has a weakness for creation. Yes. Nemhaka yasiri kunzwa madzimai sesu. Nemhaka yekuti Jesus Christ is the seed of a woman. Maara muna ruchivo. Isusu we are the seed of a man. Saka masikirwa akatosiyana nedu, saka Satani unoziva zvekuendesa kuna Jesu nezvekuunza kwatiri. So the way we are tempted differs nekuda the way we were brought up. Location yatakakurira nezvatakakura tichiita. Zvinototisiyanisa ipapa ndazvimwe zvaunotofunga iwe kuti hausi muedzo kune vamwe zvinotovadonhedza. Nezvaunofunga kuti muedzo vamwe watomboona kuti muedzo wacho uri papi ipapa. Because in some Judah ndochana now every day anjabona ngemidzi vambiri pangu. Asi mumwe rakangwa unokudaisa kuti mai wezvo. Ndatovhunza saka munoto taura mese mazuva ose. Every day but ndodya musemplate kana mbokende. Zvokuti unoyatsona kuti munhu ari kutaura izvi akanga ainawo. Panogona kutoitwa kana mhosva ipapa. Vandopresa macharges. You understand? So you see, the third temptation that comes to Jesus was the temptation of a shortcut. The devil knows why Jesus Christ has come. He has come to take back authority. What does he say? And instead you're going through the cross if you just knew and worship me, I'm going to hand over everything to you. But everything belongs to him already. Yes, but even though everything belonged to him, there was a process he was supposed to follow. And the process was painful. He was supposed to suffer. Orowa ni creation yake oshipirwa mate, obayiwa, ofira pamuchinjiko, opinda muguva. The jumper process. Jumper process, just in a minute, you'll be having all the things that you came for. It's like someone anosirwa, wealth and inheritance. Yes. You can only enjoy this when you get to 20. And then one, and then just wait for the time. Go through the process. You understand? Grow up. So now you see, that's how the tempter comes in our lives. Anotanga tarisa area of need. Area yataka shamira. Do define how we get tempted. Saka do not judge people because you know I don't need that. Nekuti kana temptation ichiuya, vanhu vanofunga kuti Satani unouya kuzonyepera vanhu throughout temptation yake. Temptation yake inenge yakashuga kotwa nechokwadi but pakati paine nhema. Ndizvo here kuti Mwari akati kana mukadya munofa ane information, anotoiunza futi information iyoyo. But mukutaura kwake, the moment yaano open muromo wake, if watoze pane mucorrect yake iyoyo. Pane wrong irimo. Pane wrong irimo. Zvokuti ukasaigona kuiona you fall. Kana uri mwanakomana waMwari, haana kubvunza kuti ndimani zviye, obva kuti ndiri mwanakomana. Anotori neinformation yeumwanakomana waJesu. Anouya achishandisa umwanakomana. Ane chokwadi chaanoisa. There's something that I've discovered from adverts. Ndinoona sokuti government yakarambidza vanoita zvoforja zviya kuti vangoudza vanhu kuti nzokufefeterwa kuforja mande pamusoro. Vanomanikidzwa kunyora pamusoro pekuti forja ine zvainokuitisa. Instead yakunyatsotara kuti munoora mapapu nazvo izvi. Vanoti kuputa kungangokanganisa utano. Kungango, isu tichitoziva kuti kunokanganisa.
vapedza unonyatsoona even pabillboard panenge pakaiswa mukadzi mufodya so zvaunoshati kumukadzi nefodya zvikubatana papi test nyamba vanoziva imwe yeweakness yedu isu vanoputa kuti tikaoneko izvozvo zvega zvinogona kutoti blinda. Right. You understand? Pane zvinhu zvokuti zvichiadvertiswa so unorambidzwa kuziva chokwadi. Ringava doro rinosvika papi ufu wakanzwa paadvertisement chinzi kana manu garai mumba munorohwa nemotikari. Aiwa izvo hazvitaurwa kunozorohwa munhu nemotikari ndekumwe. Zvorati whenever the devil is selling his manifesto akuudza the aftermath. Many people who have been tempted into kupinda musatanism nekuromba anongoudzwa kuti azvinetsi what you can just do unongopota uchidiridza nemukaka karuvaka audzwe kuti ruva iri richazenge rakamuka mudhara mangwana kandi richazenge ranyoka inofunga kuti mukaka muruti nenge ndichita mari pamwedzi yaunoda. Pane mukadzi ari kubvunza panapa hanzi ko murume wangu asingabviri muvakadzi akashamire pinai Bishop. Ndikoko inini manje inini area iyoyo inonetsa ndoda kuti nditaure chokwadi pana. Okay. The majority yedu varume vanditika takashamira kuvakadzi. Pane mumwe munhu akatombondisendera message achiti pray against the spirit of lust. Ndikati I cannot pray against the spirit of lust because ndakatoishaya nenda kuda futi deliverance. Okay. Because murume wese akatopuwa kameasure kelast kanofana kufamba nako kusaka panofana kuzouya yes ndo panozouya inonzi self control. Okay. When you look at a woman and you do not see anything, you need deliverance. Unofana kuzenge wine inonzi self control. So rati varume tinofana kunematira chi self control. The majority of us takashamira kumadzimai baba vedu ingwa ndataura pano kuti Adam pa akaona Eve akashamira ende ndoko takavhengita dentodonera. Saka chimwe chacho chinoitika nchekuti munhu anogona kukura ini ndakandire zimusoro rukuru ndichikura zvokuti ndakasvika pakupedza chikoro ndisina kana one musikana ndadana naye ndekuti ndaizvidzwa ndandi musoro pangu. Okay. You understand? Saka now ukazenge wakura ukapfimba ukadiwa ndinero ndikatsvake munhu. The next thing urudana 10 at the same time. Saka dzimweni dzenguva background yandakasitara yekuti makuriro anoita munhu nezvaakaexposwa to zvinogona kukonzeresa kuti munhu adaro. Tine vamwe vakadzidza kuma boys high from primary kusvika ku A level zvokuti akanga asiri muenvironment ine vasikana zvokuti paakazenge avhurirwa akaita sekunge mombe akaita chibembe. There's a lot to experience. At the end of the day you end up wakuva conformed kandi wakuva addicted to such behavior zvokuti zvinopesa zvakuronda even in marriage. Saka chinoitika nchekuti kana achida kunyatsochiona kuti ndakadonhera papi iye wachafanira kuita a self introspection yekucheka where they fail. Oziva kuti okay area iyi do iri rakavhurika nepamusana pearea yakati. Vamwe vazhinji varume vanofunga kuti havagone kudika kana vasina mari. Okay. The moment yanobata mari anoda kuexercise authority kuti iri pano. At the end of the day they begin to do such things. Saka at the end of the day anofanira kutanga acheka kuti aizo kuti aiwa it's not about money. So that orega kumisleadwa nechinhu chinonzi mari. Saka the way we are tempted zvinotosiyana. Tinogona kunge tiri pa same temptation but causes kana kuti zvakaunza that temptation to exist in life yemunhu iyeye zvinodiffa. Saka now andigona kuumudza kuti murume wako akavhurira kuarea nekuda kwezvakati. It's all about how he grew and akakurira kupi and association yake yanga iri sei. There's this scripture inotaura kuti be careful of what you think because that's what guards your life. Temptation yese kana ichiuya inopinda mind. Satan unominister through the mind. Ndataura pepe kuti ashandisa audible voice anoshandisa the inner voice yekuti unoita sekunge ndiwo uri kufunga. Ukasarodana nemunhu uyu auna zvauri unoti uri murume pakudii. Saka anenge apinda papi. Right. Tinomupinza papi. Which one is the Tinomupinza door? now pazvinhu number 1 nzvimbo dzatinoswera nevanhu vatinoswera navo
mandichika nekuti vanhu vanoswera nawo vanodetermine how we think. All right. You understand? Yes. Ukaswera nevanhu vasina respect for women, vasina respect for marriages, uchatanga kudevelopa kushare respect. Ndosaka kuti madzimai mazhinji anopopota stereki. Shamwari dzako idzodzo ndo dzinokufurira. Isusu varume hatidi kuzvinzwa izvozvo kuti ndinenge ndinofurwa neshamwari idzi. But I want to say this. Friends have got an influence on how we conduct ourselves. Saka kwaunoswera nezvinhu zvaunoona zvinoconstitute what you are going to be thinking in the next minute. Even zvimamovie zvatinoona imari dzakadzidzi. Series zvatinoona love triangles and all that. A lot of things are happening. So it's what you see. It's what you see. You hear. What you hear. What you eat sometimes. What you eat sometimes, and where you spend time, and who you spend your time with. Okay. Zvinodetermine kwaukuenda. Ndosaka kana ukatenzi uri pure zvinosvika papi. Ukaswera namadealers vanobata 50,000 in a week. Iwe uchitambira $300. No matter how disciplined you are. Uchaona kuti unopinda futi kunyaya idzodzo. Open up deal. Unonzi unotambira mari what 300 wabva wati pukuseka. Yo, uri munhu akata se une muri unogara kwakata ndimai wezvangu. Uri murume. Saka izvozvo zvinototanga kutochinja the way. Saka temptation inogona kuwa even through people that you spend time with. Vanogona kushandiswa naSatan to speak to your spirit. Yeah. Always strong stuff on Soul Food every Tuesday, 9:30 to 10 o'clock. Many thanks, God, to Bishop Musa, who was here talking about the power of temptation. Are we concluding on this next week, or we are starting on something new? We are going to conclude on this one here next week. All right, make a date with us. And if you missed the edition, the Soul Foods edition, you can catch us live on the Facebook, on the Star FM Facebook page, which is Star FM. You can also go and check past Bishop Musa on The Breeze Star FM. That's the Facebook page. Star FM sounding good all the time. It is 10 o'clock, time for the news. Star FM.